DJ Holy Foe. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Chinondishamisa ndechekuti ngochani dzakauya dzakatanga kuposta mavideo pasocial media vachingochonora muZimbabwe. Nobody complained to Facebook, nobody complained to Meta kuti ngochani dziri kutikanganisira nyika. There's not even one day vamwe vakatotanga kuchata paFacebook, murume nemurume achichata, mukadzi nemukadzi vachita ungochani. You never complained one day, but because of this little, probably a Cyril girl, kasisi kedu kari kuzviti Queen Nadia, mabva magumbukazve nauya kugumburai ndiye kuti aratidza kushama here, oro nhau iri kukurwadzai ndiye kuti aita 1 billion views. It's something that I've never even dreamed about myself. From November, over 3 point something million. Ameno pamwatosvika 4 million followers, which equals to a lot of man. Atova millionaire. But don't forget kuti mwana uyu is a single mother. And she is 21. Akatotiza nhamo yakakonzerwa neZANU-PF kumushoko. And that mbonesana. Now, besides kufumuka kwa muri kutaura pamusoro pezvako, ndatomboonesana ndatitaurira nechokwadi. Are you sure imimi kuti vana matevere vanoita chihure, vana Mnangagwa vanorepa vanhu, vanobhinya vanhu zvamunoziva imimi? You have never even complained about it. You don't. Mwana uyu haana kubuda chirara nemurume pajekerere. Kwete, she just leaked a video ari yega, and not in details. Imimi vazhinji vacho, anasisi venyu, anatete venyu, nanambuya venyu, nanamainini venyu, nanamai guru venyu, how many times vachitiratidza migodhi yavo, but zvakaramba kutreda. Zvakaramba kutreda. Uye atreda, you are now angry about yekuti aita millionaire. Enda hamune utsinye hwakadaro. Wokuti imi munotora mari yenyu imi yawaifanira kutenga drink, motenga data rakawanda kuti toda kutomuvharisira page. Hamuna vanhu vamakambobatsirawo muupenyu imi. Iye pachake, you have never even tried to help ye. Kana mumwe munhuwo zvake ane situation yakada kufanana neyekamwanaka, ndiyo wamazonyanyoona kuti atadza zvisingaiti. Vamwe vanasisi venyu imimi, mavidhio ariko vachirara nembwa, vachirara nenguruve, vachirara nekatsi, vamwe vakaenda kuchando uko. We have a list of thousands of Zimbabweans who left Zimbabwe to go to the Western world. You have never even complained about it, even one day. Vamwe vacho vari kuchando ndo vakukomplaina kuti muda kuvharisira mwana page yeFacebook afe nenzara. Anditi igodo kai. Ndati imimi maiposta magaro enyu imimi nemazamu enyu, you never been able to trend.
Nasema kuita busy rokurwa nika mwanaka. Ore mundu akuti aite basa reya akana kudzidza haana kosi yaanayo. Munoti anotengesa mazhanje nemadomasi mustreet. Ndo zvinokufadzai kazvo kana kuti zvekuti ngaaende kubhawa kana achida chihure ngaaende kubhawa. Enda mune utsinyo hwakadaro imi. You are very, very soft on your own, but very, very hard and dangerous on others. You are very, very sympathetic to those people who are too close to you. Ndo zvamurimi. Mwana uyu atrenda. Kudarika Zodwa Wabantu South Africa, who is now a millionaire. Ane millions emari. Haana kutomboita zvese zvinoitwa nana Zodwa Wabantu. Uyu mwana uyu haana kutomboitwa zvaitwa nana Sandra Ndebele. Iko zvinezvi there are ma MP vakatopiwa mari yekukambena neZANU-PF. Haana kumbozviyanika kuita sana Sandra Ndebele. But mwana uyu ndiwo amanyanyoona kuipa kwake. Sadai. Saite utsinye hwakadai soyi. Mubrand menyu munongofunga chete utsinye. Ndanjoona ngoma mumacomments expires in Nigeria and Ghana. Vamugumbukira because kamwana kakatreda kudarika uye uyainzi Kardashian kudidi. Atreda kudarika vana Mrs. Universe. By far vakadzi vese vanonzi vakanaka vekunana India vekuEurope uko apfuura by far. But who is she? Kamwana kakakurira kumareserva. Meno kachitozora vhesi rini kana mafuta enzungu kana kutomasha ndokamakurwisa. Enda mune utsinyo hwakadaro. Enda mune utsinyo hwakadaro. Kune vakadzi vanozviti vakanaka. Vane mabasa akanaka vakadzidza vari kuedza kutrade vachiposta mavhidhiyo akasiyana siyana, but they've never been able to trade. Kamwana kangovhura page last year muna November kaparefu kakure ndokamuri busy kurwa nako. Simbairi ramuri kuisa iri pakuripotera kamwanaka kana dai maishandisa the same effort ndatinyorei tsamba dziende ku International Court of Justice, ndatinyorei tsamba iende ku Capitol Hill ku Washington ku America, ndatinyorei tsamba iende ku United Kingdom. Tunowadza kuti we have got a beautiful and a strong relationship in him. Even our Victoria Falls is called after your own Queen Victoria. Vuyamutibatsire kubvisa ZANU-PF. Izvo zvamudi muri kuona zvekufumuka zvemwana angovhura makumbo. Chashamisa chi vakadzi venyu havasi kubatwa zasi dzese dzine madhokota. Vana 4 vana 6 vavakazvarwa havasi kubatwa chikakatwa zasi dzese dzine madhokota. Makarorerana nemadhokota, madhokota ari kubata zasi dzevakadzi venyu makabatsirana navo kuroora. Inda makapusa ini. Hanzvadzi dzenyu dziri kukechwa vari kurara nevarume vangani penite. Pagore vari kurara with how many thousands of men. Vamwe vacho vanotonamata vane zvigaro muchechi, vamwe vacho vechechi ana mai vakatitiswa nhumbu nevarume vavasingazive. Vaenda kunohodha kuBotswana, vanohodha kuSouth Africa nekuMozambique, vakakwirana nevarume unprotected sex, vakauya nenhumbu dziri kuchengetwa mimisha. Vamwe vakabvisa nhumbu futi for that matter. But nobody is talking about it. Magumburwa nekamwanaka. Nekamwanaka kanga kabuda kachirara nekatsi kana nembwa sezvinoita ana sisi venyu nana tete venyu nana mbuya venyu nana mainini venyu nana mai guru venyu nevaramu venyu. Tati aiwaka. Chachi. Haina kutombobuda achirara nemunhu. Ndo zvakugumburai. Imi. Asi mukadzi wemunhu dai anga ari mukadzi wemunhu tata zvino nai muzukuru wapindwa neiko nai mwanangu ingwani une murume wakarohwa akana murume aka regai kana kachipenga nenyika kambopenga tito benzi riri best pamapenzi ese
ndokatanga kuratidza zasi yako kunyika yese. Varungu vari kuswerera day and night paintaneti, varungu kwazoti vanhu vatema izvezvi enda paintaneti wovaone live. You are not even complaining about them. Kuna vangu maZimbabwe vaitete this zviri wese kudarika zvakaitwa nemukadzi uyu, vakapfeka magemens vachiita upombwe, vachinyatsaita upombwe vakapfeka magemens. You never raised, you never complained kuti munhu ndasungwe, but vanhu havari padhuze nemi because they are your friends, they are your relatives, you love them, you don't complain. Kamwana aka ndokamaona manje kuti kakanyanyisa kuvhengedzera zvekuti kakukanganisa imi. Ndamune utsinye, ndamune utsinye wakadaro. Munyika medu mune mahura anozivikanwa kuti ninga ari kuhura napresident, ninga ari kuhura vana muhodha ana Kembo Muhadhi. Mavidhiyo avo mamusika maoni nemameseji avo. You don't complain about it, but munomuti vice president, munomuti honorable. Ndo honorable yo. Vana Suzana vana Mutama havana kutaura kuti takanzwa nekurepewa neriri bumbwa iri Mnangagwa ramunongoti ED. You never reported them. Vakadzi venyu vaiuya vachitambisa magaro kurari kubhendi rekuZanu PF, vachitambisa matako vachimakunyungudza, vanhu vachiridza mupururu. Apedza kukunyungudza mazitako iwaya akaora, opiwa motikari ako, opiwa saga remari 10,000. You don't complain about it. Which is worse? Ndechipi chiri worse? Kamwana kakangovhura makumbo kuti kwada bundo vakavhara hakana murume. Tikutaura kuti vakadzi ana mai venyu vakarorwa, ana mai venyu vane vakwasha nevarora, vari kuita basa rekutambisa mazitako kuZanu PF obva wapiwa maakwa. You are not complaining. You are not complaining him. Maitofarira muchinyemwerera muchizhinya. Woza muna kukwana kufanana nana mai venyu, nana tete venyu, nana mbuya venyu. Kakutadzirei aka kadoko. She's just a minor, 21 years. She knows nothing of life. Deangane 30 years time. Auskone kuti you are mature enough, you are a mother. Not 21 years. 21 years. Kachuruka doko, she knows nothing of life. Kangoito manza yekungowira kusaidikwa kunhu zvatongoita. Jamitra, deanga iri hanzvadzi yako iwewe, waida here kuti lose all these millions nokuda kwokuti akavhura akangweti amene zvaakaita. Deanga ari muzukuru wako uyu kamusikana. Waida here kuti kavharirwe page lose all these millions. Munoziva utsinye hwamunoita so hwakanyanya imi. Brand dzenyu munongogaya chete utsinye. Mweya wechiZanu PF wokuti munhu angotaura kuti ninga ndimude zvonzi ndati muponde. Munhu angoita mombe dzakawanda zvonzi ndati muponde. Munhu akangowana chimwe chinhu chakanaka ndati muponde. Mune mweya weZanu PF wokungouraya chete. Zvimwe zvinhu siyai mani. Spirit yenyu ndeyeZanu PF chete kuti zvakanaka zviri zvenyu, zviri zvemubani menyu. Vana Bona Mugabe vangu vasingaitezvi. Mwana waMugabe uyu hamutina kumuona musuno. You never raised, you never said mwana waMugabe akabuda achikwirana nevasikana vangani vasina kupfeka. Video mwana waMugabe akabuda achikwira vana vevanhu kwete mumwe chete. Savasi vatatu here. You never complained. You never complained. You loved it so much makati gushungwe here. Gushungwe vane musikanzwa. Mwana waMugabe akabuda achikwira vakani vana vevanhu vasina kurora. Uyu mwana uyu haana murume wabuda achirara naye. You have become so much angry. Vamwe venyu imino muri mbavha nemhondi. Vamwe varoi, vamwe vari kurombesa vanhu. Zvinozikanwa, you never reported them kuti zvokurombesa vanhu hatizvide. Uyu ari kuponda vanhu hatizvide. Enda mune utsinye hwakadaro. Mune utsinye mazvinzwa. Vanhu veZanu PF. Mune mumwe utsinye husingaite.
Zvandishamisa kuti why is it that munhu akavaka imba anoroyerwa kuvaka imba? I couldn't understand. I could not understand kuti munhu akatenga motikari yakanaka anoroyiwa zvekuti anoroyerwa motikari zvekuti mutazozoti what's going on? Now I get the sense. You are jealous and evil. Jealous and ridiculous evil. Zvandinetsa. Nezvazviri zvegrupu kuti takabvumirana kuti ndatovhure group Facebook page tite zvinhu zvedu zvinoabuse page. Zvino akangotsvaga pamwe kamari kake. Ndinovhemba zvinhu zvakaoma muna November akati January disease ndodi rega ndiite nditry ndobva zvabudirira makumurwisira izvozvo. Deka mwana akakanga kari murungu. Ma big newspaper company ma social media angade akaflada. Vachimuti anokunda vakadzi vese mani hazopfurikidza zvake but anopfura vakadzi vese. She's the very best. Angade achiprotect you. Angari ku America shangade awana protection. Apa mangade atendeswa ku Hollywood. But because akakurira ku mareserve ku Zimbabwe kwamene. Even those people who are supposed to stand with her, they are attacking her. You should defend her. Kamzukuru to mzukuru wedu, mwana wedu, hanzvadzi yedu, aiwa zvinzwa. Taurai ndeimwe nzira kuti ikone zvichichinja content yako zvako. Kona zvikuru vamatata utsinyo kumuvharisira mari. Vamaita utsinyo kuvharisa mari kuti atidi kuti mari anditi paakabvisa hembe paakakurura zvishoma izvozvo. Aida kuti awane mari yacho aiwana. But mahura anasisi wenyu nanatete wenyu nambuya vamwe vacho nanamai venyu vamwe vacho imimi nevakadzi venyu makadya sadza makabikirwa sadza mumba makaseva nenyama yemuriwo yekuti mukadzi wako akanga aenda kunohura makadya sadza makanwa mvura imi dutira mvura so mai mwana maita basa makauchira so gushu tinotenda matibikira but huru hupfu nehusavi hwokuti mukadzi akanohura kunzou akauya nemari but you finding so much energy and strength kurwisa kamusikana sadai sikona kuti mune mweya wakaipa